Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kana usati wakambosangana nazvo unoti zvimwe kuda majokes zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu saka chinhu chinonzi friend chinotyisa komana. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession kana kuti secret yangu iyo yandiinayo. Izvi ndo zvandakaitawo best friend yangu nemurume wake mushure mekunge vatanga business ravo. Saka uyu akazova friend yangu mukoma ndakazotomuziva kuburikidza nemurume wake mushure mekunge vatanga kudanana vakangosanganawo pasocial media. Ndikatombomuita discourage ndikamuti iwe hakuna zvinhu zvakadaro kuti ungati wasangana nemusikana pawhatsapp ototi wava kutomuita mukadzi plus muno here mujoni ko wadii watsvaka umwe munhu kuZimbabwe. Ndainge ndine kamwe kamunin'ina kangu ako kandainge ndichitarisira kuti ndinokwanisa kuzomurongera kamunin'ina kangu ikako. It is just that ainge asati apedza kunyora form 4 yake, but ndainge ndakatombomuudza hangu nezvazvo ndokubva angoti pain yandiinayo it is too much. Ainge achida zveipapo zvimarriage zvenhema, but mukomanashi mukanzwa zvichinzi never judge the book by its cover. Haasi mukadzi wose uyo wekuti kana ukasangana naye muno mumujoni anenge asingadi zvekuvaka newe. Musikana iye uyo akazova best friend yangu akauya mukoma tikatomushora, sezvo tainge tiri vanhu vainge vagerewo mumaplots tikatoseka ini nemurume wangu tichitoti munhu anogara kumaplots shuwa ungatora munhu kubva kuJoburg kumubvisa kuJoburg womuunza kumaplots, uyu achanzwa nekuhurirwa kana kuti achangotizwa. Saka takamirira kuzonosvika mwedzi wapera because murume wangu akati ini semurume ndotozviziva kuti achingowana pay, achingopa mukadzi uyu pay anototi ange achitiza chete. Takatoronga zviya zvainge zvine kahutsinye mukati. Instead yekuti iye ange achienda nemukadzi wake kutown, takabva tachizoronga inini nemukadzi wacho ndokubva tachizoenda kutown tikanotenga magroceries. Ndaitoti zvimwe kuda maybe ndichamunzwa achiti ndava kudzokera kuJoburg kana kutombotaura zvake. Ndaingonzwa achingotaura nemasisters ake achiti kuno kundigere bhom hatina hedu chatiinacho mumba ndakangosvika muine gumbeze 1 this and that, because ainge akatizwa nemukadzi wake. Mukadzi wacho ainge akapfurirwawo nemafriends ake kwava kututa murume ari kubasa, achizodzoka akaona kuti mumba mainge musisina kana chinhu ndokubva achizoti ndinokwanisa kuzozviuraya nekuda kwestress kwava kuchizosangana nemunhu wake wekuJoburg. Saka pandakadzoka kumba ndichitotaura nemurume wangu ndichiti munhu wacho anoita sekunge ari kutoda zvekutovaka zvekudaro. Murume wangu akabva anditi kana ivalas mani vasikana veJoburg mirawoone 1 or 2 months anotizwa chete ndokubva vachizogara vose first month, second month, third month mukoma. Murume wangu akati nerimwe zuva abva kubasa akaita kugara pasi ndokubva atanga kuseka. Ndikati kochi kwakanaka here? Akabva achizoti kwandiri ainge audzwa nemurume uyo watainge tichigara naye kuti mukadzi wacho ainge ava nepamuviri. Ndikatoti hakuna zvinhu zvakadaro, munhu uyu kauyu akatobva nenhumbu yake kuJoburg ikoko. Taingogara tichingovaseka tichivashora because vainge vari vanhu vainge vasina kana chii zvacho chavainge vainacho, but munhu haasekwe mukomanashi as long as munhu achiri kurarama chete Mwari vanokwanisa kumuitira plan upenyu hukatochinja. So takazoti taenda kumusha tikavasiya because taitongovazivawo vari vanhu vaitongogarapo paplot ipapo vachichengeta imba yemurungu. Esi ndokubva tachizoenda kumusha. Tichidzoka mukoma takaona madhoo akakiwa tikati zvimwe kuda vanhu kwainge kuine kwavainge vakaenda. Izvo vanhu vainge vava kutogara mulocation. Murume wacho akawana basa ndokubva atotanga kutoshanda mukoma sezvo ainge aine license. Akatodzidziswa traki neumwe muIndia uyo ainge akatizwa nemadriver ake ose. Saka akatongo
mutorawo ndokubva atotanga kutomudzidzisa. Isu tiri kumusha, iye ainge achitodzidziswa track. By the time patakazozviziva mukoma, kana murume wangu akatura befu akati saka Mwari variko. Chakazongondirwadza panhau yacho inhau yekuti ndakambodanana nemurume uyu, saka akabva achizotongondikanganwa zvekutodaro. Apa ndikachizonzwa zvichinzi ainge atotenga motikari yakanaka iri BMW. Ndikati asi Mwari hamusi serious. Fast forward, ndakabva ndachizotaura nevamwe madzimai. Saka madzimai ava amai vavo ing'anga. Amai vacho vanombouya kunoku vachibatsira vanhu, vanoita zveung'anga, vanorapa zvekare vanhu vaya vanenge vachitambudzwa nemweya yemanjuzu. Vauya paya ndipo ndakabva ndachizovaudza zvekare nyaya semaudziro andainge ndakaitawo mwana wavo. Iyewo ainge aine grudge because ainge akambokweretewa mari naye murume iyeye, saka kuzoidzosera mari iyoyo yakatora nguva. Saka ainge atoriwo nechigumbu chake achiti aifanira kunge dai akandipa mari yangu yabereka, sezvo akatora nguva yakareba plus akazotoenda akanorora mudzimai wake apa aine mari yangu. Saka idzi ndo mhiko dzacho dzandakazonzi ndinge ndichiita zvekare namadzimai vaya vakaita mhiko idzodzo. Takatoshandisa toilet mukoma yepamba pandinogara, takanzi tinge tichinyora pazvipepa zvewhite. Ndakatoenda ndikanokumbira murungu bond paper. Mushure mekunge andipa bond paper ndokubva tachizonyora zita rake murume uya zvekare nezita remukadzi wake tikanyora. Mushure mekunge tanyora ndokubva vachizotanga kuita mhiko, vakamwaya bute, ndokubva vachizoti tinge tichiflasha mutoilet. Mushure mekunge taflasha mutoilet, vakandiudza kuti mhiko dzacho dzaizotora nguva kuti dzinge dzichizoshanda nekuda kwekuti tainge tava vanhu vainge vava kusanyanyisa kutaudzana. Saka ndakazozvidzosa mulife mavo inini nemurume wangu, but murume ainge asati azviziva kuti ndo zvandainge ndakaita izvozvo. Ndokubva tachizotanga kuita zvimabhizinesi tose. Ndaitiwo kwedu kumaplots ndikakwanisa kutenga mapotatoes kubva mune vamwe vanhu vanoshandawo mumaprazi munoita zvekurimwa mapotatoes, ndoendesa kwavo kulocation, then mukadzi wacho bva atanga kutengesa. Saka izvi zvainge zvichitounza chituko muhupenyu hwavo. Ndo mhiko idzodzo dzandakavaitira, ivo vachiti pahukama, sezvo tiri vanhu vakamboshanda tose. But mukoma ndakangorwadziwa nedevelopment yavo iyo yavakaita. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakangorwadziwa nekuda kwekuti vakaita development nekukasika. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kuudzaiwo izvo zvakaitika zvidhoma shuwa kudhimanda pfuma yenhaka musi waida kuparadzwa nhaka yababa vangu. Izvi ndo zvakaitika. Muri sei mukoma Nashi, makadii? Mukoma ndauyawo nenyaya yangu uye ndiri mwana wemufi. Nyaya yangu yakatangira apa. Inini ndinoshanda kuJoburg, ndiri driver, ndinoitawo zvekudriver magonyeti. Saka ndakatambira foni yakabva kumusha, yaiva foni yekuti baba vangu vainge vafa. Pandakanzwa mashoko awa ndaiva ndiri kuZambia, saka ndakakumbira kubasa ndikapiwa mazuva. Ndakamhanyira kurufu rwababa vangu kuti ndinobatirana nevamwe. Semunhu aiva kure ndakanonoka kusvika. Ndakasvika zuva rakavigwa baba vangu chairo. Ndakasvika vanhu vainge varonga kuti vavige mufi mangwana acho, vachimuka vachiparadza pfuma yemufi, vachiitira kuti vamwe vanozotadza kudzoka panyaradzo nekuda kwemabasa. Saka zuva rekuti nhumbi dzemufi dziparadzwe rakati rasvika, vehukama vose vainge vakaungana
nhumbi dzemufi dzainge dzaunganidzwa panze pachivanhu chedu. Muzukuru ndiye anogova nhumbi dzasekuru vake, saka mwana wangu mukomana ndiye ainge akamira panhumbi dzasekuru vake. Saka hembe dzainge dzakarongwa kuti masutu pawo, matrousers pawo, matishirts ainge ari pawo. Kwakauya chidhoma chechirume chichipopotera nhaka yemufi, chakasimudza masutsu, chakataura kuti chinodawo kupinda mumashares epfuma yenhaka anosanganisira mashops, nekuti chakashanda pamwe chete nababa vangu kuunganidza pfuma iyo yatainge tava kugoverana paukama. Chidhoma ichi chakataura kuti chainge chakabva kuMozambique, ndokwachakatorwa, chakauya nababa vangu kuzovabatsira pabasa ravo rekurima, nekuti inini baba vangu vainge vari murimi wefodya paMount Darwin apa. Saka pakaitika chiitiko ichi, vanhu havana kuda kuzogova pfuma, zvose vakasiya kutaura kwandiri. Vakati pfuma yemufi haisati yaparadzwa nekuda kwenhau iyi. Saka kubva zvatabva kumusha kunoviga baba vangu, vanhu vose vehukama havasi kutaura zvinobatika panyaya yekuparadzwa kwemidziyo yababa vangu. Saka kunyarara kwaita hama dzangu ndizvo zvaita kuti ndiuye nemubvunzo kudare kuti ndozvifambisa sei kuti pfuma yababa vangu inge ichiparadzwa, nekuti pari zvino mukomanashi, kana tichiti chidhoma chakataura kuburikidza nemwana wangu, akangoita sekunge agarwa akatanga kutaura dzimwe nzvimbo dzekuMozambiki dzekuti semwana ainge asingafanire kuti ange achiziva nzvimbo idzodzo. Mwana asina kumbobvira akabuda munyika akananga kunyika dzakaita sana Mozambiki. Ndakangoti madhamu vange vachimbouya naye kuSouth Africa, ko kana kwanga kuri kunzi mwana ari kungotaurawo zvinhu zvaasingazivi, akadii kutaura nzvimbo dzemuno muSouth Africa. Nezera rake mukomanashi ndaisambotarisira kuti angataura zvose izvozvo. Akataura kuti baba ivo pavakaenda kuMozambique, this was after vagadzirwa neumwe uyo wavainge vachishanda naye, akati ko iwe wazotanga mabhizinesi sei nekuda kwekuti uri kushandisa maideas angu. Zvose izvozvo zvakaitika kana isu vamwe tainge tisingatozvizivi, takazotanga kutozvinzwirawo parufu rwababa. Saka ndauya pano ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mwana wangu uyu ari kurwara ende anopota achigwina, kana agwina anobva adona. Dzimwe nguva mukoma hanzi anoita zvekuzvidzura-dzura bvudzi rake ende anoramba kugerwa. Anenge achiti uyo achandigera anodonera pasi same time obva afa. Amai vake vakamboenda naye kwababa vachiti mwana uyu zviri nani kuti ange achigerwa hake musoro wacho, nekuti paanenge achizvidzura bvudzi mukoma anenge achizvikuvadza. Musoro wake unosvika pakuzvimba achizvidzura-dzura bvudzi remumusoro make. Saka vakabva vachizoenda naye kwababa. Vasvikako kwababa ndo paakabva achizoti kuna baba man, iwewe kana ukangoisa chigero chako mumusoro mangu uchaona zvandichakuita. Baba man akati zvimwe kuda kwainge kuri kungotamba. Ndokubva atora chigero chake. Hanzi akati achingonobatidza chigero achinobata musoro wemwana wangu, hanzi akaita sekunge ainge agwinwa nemagetsi, kwava kutanga kugwina kudonera pasi. Ndokubva chigero chiya chaputika. Ndakazotomutengera chimwe chigero zvekare chemagemu chiwali, apa chainge chichidhura sei, achiti anoda chigero chake. Saka vamwe vana vezera rake vava kumutya, wangu womukadzi ava kutotya mwana uyu watakazvara. Zvino kubasa ndinoti ndikakumbira off murungu anenge ava kuti saka basa rangu romira here nekuda kwemaproblems ako. Handichazivi kuti ndo ignore here. Ndine imwe friend yangu yekubasa uyo akati kwandiri dai wambo ignore shamwari waita zvekumbotsvaka basa, nekuti kana ukaramba uchingoita kukwidza nekudzika uchienda kuZimbabwe, ziva kuti kana murungu akazokudzinga basa kana mari yacho nekuti munge muchizoenda kana kun'anga muchazoishaya, nekuti hakuna n'anga ingakubatsira mahara. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti
tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi handichazivi kuti ndoita sei kubasa. Murungu anenge achingopopota kuti wava kungoshanda mwana wako pano nepapo wakumbira off, pano nepapo wakumbira off. Motikari yangu inenge yakangogara ndisingapinzi mari, saka hanzi handichazivi kuti ndoita sei. Hanzi ndombo ignore here mwana achirwara ndichiunganidza mari. Hanzi mwana uyu ari kurwara zvekuti kana amai vake vava kutoita vachimutya. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti apo pandainge ndiine 12 years takatumwa nevabereki vedu kuti tinge tichinwisa mombe dzevavakidzani vedu mushonga, but wainge uri mushonga wechivanhu. Handichazivi hangu kuti midzi yacho yavakatipa yainge iri midzi yemuti upi. Vakatipa huri usiku, vakabva vatiti tinge tichimuka tichienda kunopa mvura mombe dzevavakidzani vedu. Zvimwe kuda muti wacho wainge uri uya unonzi murunjurunju, but handichazivi hangu. Ndokubva taenda paya tainge tiine mabhaketi, vakatanga vamwaya umwe mushonga tisati tapinda mudanga. Mombe dzose dzainge dzakarara pasi dzikasimuka, ndokubva tachizopinda nemabhaketi dzakatanga kurwidzana dzichinwa mvura iya. After 2 days mombe idzi dzose dzakafira kumafuro. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndino umwe murume uyo anoshanda kuzesa akandirwadzisa. Ndanga ndafunga kuti ndinge ndichingomisa pasocial media zita rake nesenem nemamwe madhiri ose awo aakandiudza kuti anoita. Murume uyu akauya patable apo pandinotengesa, ndinoshandirawo vamwe amai vane flea market yavo, kwava kundipfimba. Ndikabva ndachizomubvuma, akandinyepera kuti mukadzi wake ainge asisina basa naye. Iniwo mukoma ndakapusisiwa ndikanzi ramba murume wako. Tainge tagara tichinetsana nemurume, kwava kuchizoramba murume wangu. Mushure mekunge ndaramba murume, munhu kwava kundiudza kuti iye ainge asingakwanisi kurambana nemukadzi wake. Ndikati kowai? Akanditi divorce inotora nguva plus I can lose a lot of things. Saka aiti kana chita madhiri ake, madhiri ekubiwa kwekopa nezvimwewo zvavanenge vachiita zvimwe zvimadhiri zvisingatendedzwi, ainge achienda neni. Dzimwe mari dzacho ndini ndaitobatisiwa mari dzacho idzodzo. Akanditi divorce inotora nguva, saka ngatimboitai pause mbichana relationship. Sure wandirambisa murume wangu, obva wanditi chimbodzvanya pause button. Kana ndava ready ndichazodzoka kwauri. Apa murume ndakatomushainira kutaura kudai so akabuda munomu munyika. Saka ndikutsvakawo mazano. Ndanga ndisiri kuda kuita zvema bring back lost lover, even though ndina vamwe sekuru vangu avo vanoti vanozvigona, vanoti vane vanhu vavakambobatsira, but ndikuda kugadzirisa murume uyu. Zvinoita here zvandiri kufunga kuti ndingoenda papeji rezesa ndobva ndangotaura zita rake nesenem nemadhiri ose anoita. Kana mukaposta mondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndafunga kuti ndigoenda papeji rezesa, then ndobva ndangotaura madhiri ose avanoita ekopa. Mamwe madhiri hanzi kunotengeswa magetsi, amene kuti magetsi acho vanenge vachiita ekuita sei. Hanzi zvinenge zvisiri pamutemo, aitondipa mari. Akomanaka ndo anonzi ma 1 hour. Let us try to talk about it in the comment section.